Kwaiwai mabuja, tiri kutambira mugore rino, gore dzva ra 2023. Tabenuka, tiri kuti makorokoto. Tiri kunyanya kutenda chikara nokuti boesa gore rino kutanda kwaroku. Takaringira kuti zvikuru zvizhinji zviri kuteera watigadzirira kuti tizvione. Idi tiri kuramba tichitenda naizvozvo. Nyasi izuwa rechipiri mwedzi uno waNdira. Rekai tikupei nhau dzanyasi. Wingidhi yakabudisa damba refu rache musi womuGowera manhoko. Wazhinji wakaita kufara nokulidzai kwaagweta ari paHICC ipapa mhanzi agobudisa basi mitatu kubva pane iyo damba refu racheru. Ipapa kunyanya kakanzi dzimba dzemabwe kanoita kusiya wakuita kufungisisa chaizvo nozviri kuitika munyika medu. Idi ari kuridzira vanhu achiita kuti vanhu vadzamise pfungwa. Ipapa ukaona anenge atetekera damba refu racheri ogoreka kuenda kovhota panguva yokuvhota woziva kuti nzero paribe. Asi tiri kuramba tichitenda ipapa nokuti zviri kuratidza kuti nzerodzo dziripo zvisvinu. Rekai tigoonei kwezvinoperera, asi tiri kuramba tichishinga kusimudzira kuti dai vanhu vaita bau varamba vachiita kunyoresa kuvhota. Wosekerera agobudisa mutsamba yaakanyora yakaringana nokuringa kuuya kwegoredzva achireketa kuti ari kuhwara mujeri maarimo pokare kuti ane vazhinji vari kumutengesa. Rekai tigoone kuti zvinopera zvakaita sei. Ipapa agoreketa kuti wamwe wacho aitofunga kuti masawira ache nambera ndo wabodziwo wari kuda kutoti apfe. Heno kuti imbanani aribe kureketa nomazita, ticharamba takaringa. Ipapa zuva ramangwana bato rosisisi ragoti vanhu vese atei tiite karikiriki kuenda kudaro dzimhosva kwaikoti 15 ndokunenge kuino nyaya yache achitongiwa Wosekererayo. Kwai kuri kutanda nenguva dzapfumbamwe dzomakuseni. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichiburika sei. Chiri kutorwadza panhau iyi pokare kuti izvo kubvira paasungiwa mwedzi mitanhatu yapfuura nanyasi wari kuchuchisa nyaya iyi wachiri kundoti wari kutsvaka umbohoho zvakaitikazvo wachiribe. Saka unosaya kuti akasungirwei. Zvinoburitsa pachena kuti paribe kana chibodzi chiri kuitika chinozvokuita nomutemo, asi mutemo waakusenzesiwa kuita zvisirizvo. Kureketa kuno gore rino ratabata naMwonzora nobato rawo waakupuwa mamiliyoni omari munyika 442 422 miliyoni pachirungu, zviri zvikamu 30 kubva muzana zvomari yakaisiwa pasaiti bhiriyoni no400 miliyoni nohurumende kuti igopuwa kumapato ari mudare paramende. Ipapa Zanu PF ndo iri kubaya zvikamu 40 zvomari zviri 775 985 miliyoni mari yomunyika pachirungu. Pakatoita kunyangariwa chaiko. Ipapa mutemo kwai unoti bato rinofanira kupuwa mari rinenge rine zvikamu zvinosvika 5 zvichikwira kubva muzana kuti mari igopuwa. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Idi pakaita kuoma ndipo unotoona kuti sei naMwonzora hawo wachiita kufara nguva dzese. Iyi mari heno kuti vachaisenzesa chere pakupinda musarudzo kana kuti inenge yatopera kare zvakaitika mumakore apfuura. Kanzuro yeguta reHarare yawadziwa kureketa kuno yagoreketayo kuti zviri kuitika zvokuti kune vanhu vari kuita havo basa rokupanana ivhu vachiita zvavanoda ndo zviri kunyanya kuhwadza. Ipapa apa pakatoita kunyangariwa nokuti zviri kuitika kumusika wemabhazi wokuna 4th zvakaita kunyangariwa kuvanhu vari kuda kutengesa waaita kudzvinyirirwa izvezvi novanhu vari kunzi ndo Zanu vari kuti kana uribe kubhadhara mari yokuti tikupe pokutengesera tinokupa ba pokutengesera ende unopatengesera ba pana 4th po. Rekai tigoone kuti chii chaitika. Heno kuti mapurisa ayo aripi zvichiitikazvi tinotoziva kuti mapurisa aya anoramba hawo akatarisa kusaiti nokutoti panenge paine vanhu voZanu vanenge vasingade kuvhiringidzana nawo. Pakaita kuoma chaipo, asi tiri kushuvira kuti zvipere izvozvi. Kwai Temba Muriswa naTerenzi Mukupe wagoita zvokubana kusvikira Temba Muriswa agoendako mangara kumapurisa. Ticharinga kuona kuti ine kwainoenda chere nhau iyi. Idi zvo Zanu zvinotoita kunyadzisa chaiko.
mapurisa okwedu hwendo huno wanenge wari kuita tuzvinhu tagopuwa ipapa nyaya kuti kuno vanhu vanomwe wana magororo wanoba wakapakata wayo nopfuti wagosungiwa kukwekwe noHarare. Kwai ipapa kwatobatiwa kunyange nopfuti svinhu chaidzo dzavangu waenda kuosenzesa kuba kwacho pakaita kunyangariwa. Kwai vanhu wandi Ernest Taruwinga, Daniel Mubayiwa, Ali Tafadzwa Chitsiga, Elvis Katino, James Mudenda naGilbert Mudami. Ipapa apa wanhu mudiki wacho ane makore 20 chaiwo, mukuru wacho ane makore 44. Pakaita kunyangariwa chaipo. Ugororo huu dai wari wamwe wahusiya. Tiri kurovera manja nyasi muzvinafundo anonzi Juliet Tondlana aisiwa ndiye sachigaro hweinonzi International Education and Development Committee kuUNESCO. Tiri kuramba tichimutenda ipapa agara hache ari Britain zvekutoti tiri kundofara, tiri kuimba kuti zvichaita kuti nyika yedu ipfumbirewo mumakore anoteera kana vanhu vedu vari kutungamira masangano makuru akadari. Taramba kuzoita hwana muturi hwekuti vanoita kusiya zvese zvavanofundzisa vamwe ivo voita zvinondoita kuti wange wari pakudya basi. Kwai hurumende yedu yagoita muyembe chaiwo kureketa kuti vanhu vari kuenda Britain paribe kana chinyowani pakuenda kwavoko. Paizvo zviri kureketeka nokuti vanhu vari kutiza kuenda Britain kwai vari kutsiwawo zvaiitiwa zvokuti vanhu vakabva Britain vakabvawo wakaita kuwanda mukatakata chaiwo. Idi zvakaita kunyangariwa. Masoko akadari anorwadza. Ipapa heno kuti zvichambopera sei nokutoti vamwe vachabenuka kubva South Africa, heno kuti zvinenge zvichimbotekera sei tichangeramba tichiona hedu kwazvinenge zvichienda. Wamangunja wagoreketayo kuti nyika yedu yakagotenga mamiriyoni omakati anoita miriyoni nozviuru 200 1.2 million makarati omangoda. Kwaizvozvi vari kuisa muhombodo yehurumende kuti igochengeteke. Kwai wakatenga makarati yakubva kukambani yozvichehwa yoZCDC. Rekai tione kuti zvine chazvichaunza chere kuhurumende kana kuti nyika icharamba ichindochema nokukwangwaya. Rekai tiringedzo pasi rese. MuSouth Africa izvezvi kwagotobuditsiwa kuti wakanyora bvunzo dzokupera kwegore dzonyika dzochikoro yofundo yowapwerei kwai dzichaburika zvakaburikamo zuva rochi20 mwedzi uno. Toramba takaringira. kuMalawi izvezvi zvikoro kwai zvaakumbomira kuvhurwa pokare nokuda kwechirwere chomanyoka chokorera. Izvezvi kwai kwatopfa vanhu vanoita 600 chaiwo. Idi zvakaita kunyangariwa. Dai wari vamwe vakuru vehurumende waita tuzvinhu zvambomira izvo zvokupfa kwavanhu zvinhu. Kunewo wamiriri mudare paramende wairi wasungiwa kuSenegal nokuti wakakika mubiyawo kumboita wekubanha nobhutsu chaiko zvinokuti anga areketa zvakanyangara zvawasingade. Idi zvakaita kuoma chatoita kuhwadza pokare kuti mudzimai iyo akareketa iyo akakubiwa anga anomimba. Ipapa tiri kutoshuvira kuti pareke kugoita kutaika koropa zvakaitira kuoma chaizvo. Ngavapfikiwe mujeri varume wavanoziva paizvo vanoita. KuUganda mukuringa mwoto unopfudziwa kupemberera gore ratanda kwakapfa vanhu vanoita wapfumbamwe. Kwai wakaita kusviniwa wokusvikira wasaya mweya wokufema. Pakaita kuoma chaipo. Idi kutsitsirirana vanhu kudari heno kuti zvakambopera sei. Tinoramba tichiti mweya wavo uzorore murugare. America yaita pokare zvatakajaira kuziva America ichiita. Chikuriro America yaindoita hondo nohondo nguva dzese kwese kureketa kuno yatumira pokare masoja kunyika yeSomalia kuti waite zvokuhwa ikweyo. Iti pakaita kunyangariwa. Trump anga abisa masoja aya asi iwo ana Biden watoabenhutsa. Pakaita kunyangariwa. Rekai tioneko zvinoperera. Kupera kwegoreku gore rakabva raita kupfikiwa nonyahwa dzega ni kureketa kuno nyahwa yapere kwai iri kuenderera mberi nonyahwa yapapa Benedict wechigumi nonhanhatu iri kuenderera mberi pokare. Mutumbi yawo wairiwa
kwairi kurara ichionekiwa nokuonekiwa nevanhu. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvakamira sei. Waribe hawo kuzotinyepa kuti mbuchiwa tichaisepi kana taenda kowapurura. Idiwa nozvikona aiwa endai kowapurura zviite zvakanaka. Tiri ipapo mabuja, rekai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.